Tiri kuita panapa paZim News Live. Saka muzana nhasi tamboti timbosangana aiwa nemaviewers edu, tamboti timbosangana timboita live stream tichitaura nhau aiwa yakapengesa vanhu musoro, nhau yakatenderera muvhiki rinori vhiki rakunopera kudai. So nhau yaJob Sikhala kuGeneva kwaakanoenda akanopresenta nhau yake aiwa kuGeneva aiwa pakanotaura IPU one representatives IPU pamwechete neUnited Nations muri Zimbabwe. Aiwa taona vanhu vazhinji vakareacta pamusoro pemashoko kana kuti experience yaJob Sikhala panhau yake incarceration, achiti akaspenda 595 days then incarceration, achiti aiwa human right abuse iri kuitika munyika yeZimbabwe yanyanyisa. Saka muzana nhasi tamboti timboonesana pamusoro pemapieces of evidence andakuvigirai aiwa pamusoro pamwechete aiwa nemafungiro edu atinoita pamusoro pezviitiko zvakaitika muZimbabwe. Timboindarakta mumbotudzawo mafungiro enyu, noti kudii, notoona vanhu vazhinji vanotaura panhau yaJob Sikhala achiti Sikhala pamwe anombonyepa, achiti vana Nelson Chamisa vakazongomudhamba vangasika kuzombomushanyira, vamwe vachiti aiwa pamwe nyaya yeinfluence yanga apiwa anga ari under pressure amukazozivi zvaisangana nazvo. Saka tinoona kuti Job Sikhala panapa anouya pahendo pake paX hendo pake onyora achiti I've been invited for a meeting with the Secretary General of the Inter-Parliamentary Union IPU Martin Tshabangu, whom I met at the IPU headquarters in Geneva, and he has given me the following message. Sa abanyaya message yakachiti, please tell the members of the parliament in Zimbabwe under attack from their government that I will stand with them to obtain justice from the unprocedural recourse and prosecution they are going through. He told me how he stood with me during the period of my incarceration and how they sent Justice Abdul Rahim Khan of Botswana to observe my trial in Zimbabwe, and how the IPU division on human rights of parliamentarians were on this way to dispatch an IPU delegation to visit me in prison. Saka ndo mashoko anoyataura panapa achiti aiwa Job Sikhala tinoziva kuti aitaura nhau yake yehuman abuse, achiti aiwa akaspenda madhezi akawandisa incarceration almost dzaitosvika kana 2 years ari muincarceration. Akaitaura experience yake achiti aiwa angari exposed kune zvirwere asingapuwi treatment and the likes. Tinoona Job Sikhala achitaura nyaya sanotaura nyaya yeIPU achiti aiwa IPU iri kutaura mashoko kuti aiwa pane maMPs akarikoliwa nana Jacob Mudenda nana Tshabangu achiti aiwa I'm going to attack them. Tinoona representative weIPU uyu akashedza anonzi Martin Tshabangu anoti anzi ndakashedza Job Sikhala sekutaura kuti Job Sikhala achiti aiwa ndichamiririra aiwa marecord MPs eCCC vakawina maelections muna August 2023 achiti aiwa ndinoda kuti vadzoke. IPU parliament inozikamwa iunion the whole world yekuti ikataura zvanenge yataura itori pasi panana SADC aiwa zvinogona kufolowewa. Saka tinoona kuti ndo mashoko anouya achitaura panapa achiti anzi vachapindira kuti marecord MPs aya adzoke pakutonga, adzoke muparliament. Ndo nhau yekutanga tati mumbotudza mafungiro enyu. Sanoona pane imwe nhau yechipiri apedza kutaura his experience in prison. Toona kuti anozoshedzewa nemwe representative anoyanyora achiti after the presentation of our speeches, the former Prime Minister of France Manuel Valls invited me for a tete-a-tete conversation on the human rights questions in Zimbabwe, and whether it is true that I suffered 595 days of pre-trial incarceration. He could not believe that in the world of today a person can be thrown in prison for such a long time without being taken for trial. Issues of human rights are now a universal concern when you tell the world undiluted truths of what happened to you. Saka ndo mashoko anotaura achiti wamuri kuona murume wakamira naye uyu wekufrance akamushedza mubva muti aiwa chimboya panapa apedza kutaura speech yake mubva muti ichokwadi chauri kutaura kana kuti uri kutudza mafosudzi kana kuti inhema. Asi Job Sikhala I think vanhu vese vakaona speech yake achitaura achiti aiwa yanga iri nguva yanganga iri tough, uye vanhu vaida kuuya kuzomuona vachimupa food vairambidzwa vachiti havakwanisi kuuya kuzoona Job Sikhala kana kuzomuona kana pamainfections kana kuzomupa medicine. Aiwa
vanga vari prohibited, vanga vasingabvumirwi. Saka ndo patinoona kuti representative yokufrance anouya achimubvunza achiti aiwa pamwe unongori kutudza nhema, nyasi kutaura chokwadi kuti musenchuri yatava inoi munhu anokwanisa kupuwa 595 days it's a pre-trial incarceration here. Saka ndo zvatiri kuona ndo zviri achipostiwa panapa naJob Sikhala. Muri kuzviona kuti iyendo yake yaJob Sikhala iyo. Asi noona kuti pakuposta kwaanoita kwachiti vanhu vaimisiwa vaida kumupa medication, vanhu vakawanda vanozodzoka pamashoko atakwa naJob Sikhala. I think munenge makamaona mavideos ake achara achiti aiwa vanozochamisa vakazongomudhamba. Ndo zvaita kuti pave nekasplit. Tinotoziva kuti neuzonyamisa naJob Sikhala vanga vari kuside 1 kunyange triple kana kuti Job Sikhala asati asungiwa. Asi pakuzobuda kwake kwazoita kune vamwe vanhu vanomusapota achiti Job Sikhala aiwa is our hero, kuita mwana achiti aiwa Job Sikhala akazopandukira vana neuzonyamisa akaenda ku the ruling party. Ndotoona panapa pane mashoko ambopostiwa naJob Sikhala achiti free Job Sikhala immediately. I am deeply concerned about the fact that Honorable Job Sikhala is seriously ill in Chigurube maximum prison. In particular, the fact that he has blood in his stools in a very serious condition which requires urgent and expect medical attention which is denied to him at present. Satungona kuti mashoko otokwana Nelson Chamisa ari kuziva situation iri mukati, ari kuziva situation yaJob Sikhala aiziva. Asi mashoko asitokwana Job Sikhala kuti aiwa vana Nelson Chamisa vanomboya kuzombonivhizitira kana udididi ndo patiri kuona kuti anozodhinayiwa. Asi kunyange zvakadaro vanhu vari kuti aiwa Job Sikhala ndiye acharepresenta nyika yeZimbabwe kuti tigosunungurwa pamusoro this thing human rights violations. Saka tobva taona Sengezo Tshabangu ndiye abva ava the figure, munongoziva influence yaSengezo Tshabangu mupolitics dzemuZimbabwe. Ndiye the imposter. Sengezo Tshabangu ndiye akarikola maMPs, ndiye akaita kuti vanozochamisa vakwanisa kusiya bato ravo retriple munozviziva nhau idzi munodziziva. Saka tinoona kuti Sengezo Tshabangu anouya panapa anyora achiti it's not bad to express your personal convictions but it's very wise for one to do that remembering the legal consequences that might befall you. Remember for a fact that our politics must always be centered on patriotism. Every other thing must follow but the love of your country. Ndona yari kuya chimbata panapa noti pane nhau dzatindira zvinzi awa Job Sikhala ava kuda ari kuthreateniwa naSengezo Tshabangu achinzi ada kurearrestiwa, ada kutsvakirwa mhosva, pamwe pachitombonzi pada kumboitwa ma-investigations tichaprovida source yacho. Saka toita pane imwe post yake Sengezo Tshabangu anyora achiti I beg to differ with Sikhala. Instead of teaming up with the fellow Zimbabweans in fight for a better Zimbabwe, he finds comfort in the wings of Zimbabwe's enemies. This is not good politics. Lies have short legs. I still stand with the notion of patriotism and nationalistic politics. Ndo mashoko ataurwa panapa naSengezo Tshabangu achiti aiwa ine hema dzakanyanyisa dzakataurwa naWiwa Sikhala achipresenta ku Geneva. Saka ameno mashoko ingori mapieces of evidence anoda ngongokushowerai kuti mumboona kuti munoti kudii pamusoro pamashoko anenge achitagona naSengezo Tshabangu vachiti aiwa mukomana anonzi Wiwa Sikhala angonake ungonofarisake achinoexposa zvinhu zvemunyika make achazoezifa agari muno munyika yeZimbabwe asi tichazomubata zvedu. Saka noona kuti pabepa riwe unono reAfrica Beautiful Wind rinomboposta nhau dzeSADC, rinomboposta zvinenge zviitika muAfrica. Vanonyora vachiti Zimbabwe opposition activist faces government persecution once more. Abva vanyora vachiti the Zimbabwe parliament has argued Zimbabwe's security agents to launch a thorough investigation into statements made by the Zimbabwe opposition activist Job Sikhala in Geneva, Switzerland while addressing a United Nations human rights platform. Saka ndo zvatiri kuona kuti ndo yava a raised concern yava kutakwa zvinzi aiwa mashoko akatakwa naJob Sikhala pane vanhu vatova responsible nawo kuti vanoona kuti mashoko akatakwa naJob Sikhala aya ndeechokwadi here nokuti akaita as if aexposa nyika yedu, nyika yeZimbabwe, aexposa kandi asvibisa parliament yeZimbabwe, asvibisa zita remutungamiri weZimbabwe. Saka imimi ndoda kuti mumbotiudza kuti munomboti kudii pamusoro pemashoko awa, mashoko akauya akataurwa naJob Sikhala. Timbonzwa mareactions enyu, munoti kudii pamusoro pemashoko ake. Aiwa pine mucomment section medu mumbotiudza mafunguro enyu. Ndopaya pandokuti musakanga no subscribe, kulike pamwe chete nokutina on the bell icon.